Show. Welcome to my channel. It's Bomb Show Television. Musho maledest musho zviri kupisa. Nyaya yendauya nayo inyaya inosiririsa yatawana pama confessions Zimbabwe. I confess Zimbabwe. Pakaipa guys. Nyaya yandauya nayo ndeya maid uyo akatisendera yataka in fact takaiwana muma streets social media yanga kanzi musanditukewo please. Ndinoita se ndinoti kana mwana wemurungu wangu akuchema ndiri maid pamba pane wana 3 saka kadiki kacho ndiko ndakanyanya kuemployerwa kanoti kana kakuchema ndinotora kamwana kako ndobvisa hembe kusanganisira zvipfeko zvemukati otanga kumudyisa nhengo yake. Iye anoti kutaura kwaari kuita rotaura kuti zvinhu izvi zvinotondinakidza. In fact ndingati anenge achiita it's more like sex. Saka ndo matauriro ari kuita se ari kuita kuti mwana anobva atonyarara ende iye anenge akutonakidzwa nazvo. Saka what advice can you give kune munhu akadai so wekuti apinzwa basa ende iye ndega ataura atizive vamwe mamaids kuti vanoita sei? Saka utiudze zvamakambonzwa in the comment section and uyu unomupa advice yekuti chii, because obviously macomments ese tichatomutega over ita se opfura nepano kuti aone. Saka the voice is now yours in the comment section. What's your comment panyaya iyi yemukadzi hameno musikana maid ari kuyamwisa mwana mucheche nhengo yake kana akuchema. Mwana ofunga kuti akuyamwa mukaka, izvo sisi vari kutozvinakidza zvavo muviri wavo. Saka ndo nyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to our channel if you are new here and ungoita sengolike nekushare kuti vamwe vaonewo, vamwe vadzidzewo, vanzwe zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zviri kuitika muno. Tine maconfessions futi even ekunze kwenyika. Saka stay tuned, wakasubscribe, also turn on the notification bell icon so that you don't miss any of our videos.